Atete. Ina nditomboni chakaipa nokuya kwa Philip nemukadzi wake pamusha pana. Kwanditano kwanisa zvake kwachengeta vese vari vai. Eh. Hey ha. Saka apa zvoreva kuti nyaya Maria Philip yanyanya kuvhiringidza ipfungwa mese mukadzi nemurume. Atete, atisi kutaura nyaya mari pana. Nai. Nyaya tiri kutaura nezvayo nderudo. Asi nai vatete. Imi maida kuti isu tidi. Tidzinge mwana here iya tongokaruka asvika. Plus kona iva tete. Iro barika rakambosungirwa munhu here? Mai Philip Murora. Ndiwe nhasi utaura mashoko akadai. Uchiri kutondera goreri ee. Budi vachida kurora girori yawo kwamucheche. Ah. Ukamuka chipembenene pano pamusha iwewe. Ini naamai tikamira newe kusvikira zvakona. Handi kwaisa dabarika ikoko. Vatete. Iya ndedzenyi. Aiva asina mari sezvakaita Philip uyu. Saka aizotichengeta nei neurombe wakanga uri pano pamusha. Namuyaiwa pano maisa iona imi. Saka zvireva kuti dai budi vakanga vaine mari. Wairi tenda here barika iwewe. Nai vatete tikutaura nezvenyaya yangu here kana kuti nyaya ya Philip apa. Ha? Eh, vatete. Chitoti batsirai pana. Imi maida kuti tidi. Nekushayei. Makatadza kundishedza inini saatete. Hoho. Kana kuti yakanga iri secret yenyu nemwana wenyu pano pamusha. Secret izvi nai vatete. Shuwa tingadai takakuudzai. Asi kuti vana vakauya vachimhanya mhanya. Eh. Tete inga tataura wani kuti vana vakangokaruka vasvika. Saka isi taifanira kudi kutiza pano pamusha. Asi nguva yekuurayira girlfriend ya Philip hukumakaiwana yekuya pangu kuti muzonitaura nyaya yomakaisha iyo. Ninda kutadza itete. Saka zvichireva kuti amai junior vakauya pano pamusha muchavataura here nyaya iyoyo. Ah. Vatete. Itai semunhu mukuru iyi. Nyaya iyi hatigoni kuitaura kuna mai junior. Oh. Vachaziviswa kana nguva yakwana. Eh. Yeah. Asi munarangarira zvamakaitirwa namai junior pano pamusha kuti muve vanhu nhasi unoyo. Handiti ndiye mai junior iyi. Zvine basa rei izvozvo. Eh? Kuisu tata hatimude here isu mai junior? Tinovada vese vatete kana zviri zvo zvada mwana.